muchirohwa mune makakotsira kana kuti makasvinura chichi? Ne ndakatosvinura ndakatongozororawo kuti regai ndimbozororawo mumba ndopandotanga kurohwa mambama. Zvinotangira kuma 12 usiku, pakati pawo usiku ndopandotanga kurohwa ndichidhonzawo nhengo dzangu nhengo yetsikarudzi. Asi taingosangana neimwe matambudziko ekuti paigwanina kuoneka gonzo. Gonzo iri ranga rine ruvara rwered. Gonzo iri raiti tikatenga chikafamba ndoparaioneka. Raidya here chikafu icho? Chansingagari pamba. Raitogona kutobuda nemadziro kudai romira. Raitonzwa kutoteerera zvatiri kutaura zvese. Ichiteerera zvatiri kutaura zvese. Mukoma Simon Moyo Ndishe, tiri kusangana muno muGlendale mushure mekunge matifonera isusu veSky Media TV nekuda kwezvinetswa mukati meupenyu hwenyu. Mukatanga kutaura kuti muri murume ane makore mangana? Ndiri murume ane 43 years. Ndakakwanisa 43 years musi wa29 November mwedzi gore rinori. Tototi happy belated birthday. Hatiti? Saka muri kufara sei nekuchengetwa naShe kusvika pamakore aya? Ndikufara kuti dai Mwari andiwedzere amwe 43 ndakwanisa kuchengetawo mhuri yangu zvitori nani. Oneka? Pedzira 86 years. Kumuzana musida kusvika here? Muzana kana andikomborerawo futi ndapfurikidze muzana yayo. Hatiti? Aiwa, tinotenda Mwari ari kukuchengetai makore 43 iwaya. Tisati tapinda mukati menyaya yamatidaidzira dambudziko ramuri kusangana naro, tingati muri munhu akakura akagara zvakanaka here mukati meupenyu hwake? Ndiri munhu ndakakura ndichichengetwa namai nababa. Baba vangu vakashayika 2005. Izvozvo ndina amai ndivandinawo but vakatsvagawo rusevho. Saka handiri munhu aingorarama zvipakati nepakati. Tasina kukura upenyu hwakanaka. Tandiri upenyu umwe uri pakati nepakati. Nhasi tawana, nhasi tashaya, nhasi tawana, nhasi tashaya. Pamwe panokurwadzai pakushaya, chii chamakamboshaya chinoratidza kuti makaona kuti akumana nhamo haidi kudzokororwa? Chandikashaya pamba apa zvakawandisa. Mari chaiyo togona kutoshaya kutoti izvozvi sendogona kutoti sendi chainene ndisina mumwe muni pane pasina. Muri kusangana nedambudziko mukoma Simon. Mungatirondedzera mukumhuri yeZimbabwe kuti dambudziko ramuri kusangana naro imimi nderei? Dambudziko randiri kusangana naro inini nderekuti ndakapiwa mari 2014 ndakapiwa package yangu iri kumurungu kuna Leni. Ndaita mari iyo ndakaenda kutsvaga pamusha pambakavakwa kare. Pakavakwa kare dambudziko randiri kusangana naro nderekuti ndorohwa mambama mumba. Ndogona kurohwa 1 yekutanga inenge isiri serious. Yechi2 ndogona kutotadza kufema kuita kunge munhu uye ndakutoita sei ndakutofa ndakutopera mweya. Apa pamune muchirohwa mune makakotsira kana kuti makasvinura chichi? Ne ndakatosvinura ndakatongozororawo kuti regai ndimbozororawo mumba ndopandotanga kurohwa mambama. Zvinotangira kuma 12 usiku, pakati pawo usiku ndopandotanga kurohwa ndichidhonzawo nhengo dzangu nhengo yetsikarudzi. Musha makautenga rini? Ndakautenga ndapiwa mari yangu apa 2014. Ndabva kunoku ndaenda notenga paHoward apa ndikatenga pambakavakwa kare. Muri musha mani macho muri kuitika nyaya? Sabhuku sabhuku acho ndakanganwa zvishoma. Ko pamunorohwa mbama iyi kana yekutanga yachona inotorira here kuti pwa? Inotorohwa mbama zvokuti inotorira zvokuti mukadzi ndotomudza kuti nhasi uona ndarohwa mbama. Yechi2 ndogona kutodzikira mweya kutoita kunge munhu uenda kutoda kutofa kana kuita sei. Mudzimai wenyu anoinzwa here ningirikeni? Anotoinzwa kuti marohwa? Kuti marohwa sei. Ndikati aiwa ndozvikuitika panapa pamusha pandogara. Kubva pamakatenga ndopa zvakatangira zvakazotangira pamberi? Zvakatangira pamberi. Musha wetakautenga zvakatangira pamberi asi hapana kutora gore kuti zvitange izvozvo. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi
nanhasi kurohwa chete. Dzimwe nguva ndotombozorora kuti so kutorera kuya kunoku kutopotera kutiza kuti regai ndiri mutsvaga munhu anoita sei anondibatsirawo kuti ndikwanise kupedza dambudziko rangu. Ko mamutaura nyaya yekuti munodhonzwa sikarudzi, tsanangurai kuti chii chinochiitika. Mune mabvisa hembe makarara? Ne ndakabvisa hembe. Mazuva ano kukupisa unogona kurara, ndikarara ndisina kufuratirawo, ndakabvisawo hembe isina kufuga, ipapo ndo pandotanga kuitwa sei. Saka pese apa ndiri kutorara ndakatoita sei, ndikatovhara. Chinodhonzwa chii? Chimbo kana kuti mabhora? Vanodhonza mabhora ndianodhonza. Panguva yekudhonzwa pane nguva yekuti kana muri kudhonzwa munotodhonzwa zvokuti nemiri wenyu wese ndotodhonzwa zvekuti munozoti akarohwa yanorohwa zvekuti unogona kutokwara kuita kuti wadziwa. Ndozvandotoita ndoto apa pangu apa ndotoita nguva yekupera simba nekudhonzwa kwandoita. Zvinombotora nguva yakadii munhu chinhu chacho chingokudhonza? Ndikatadza kupepuka zvekuti ndazviona kunogona kutosvika kuchena ndichita sei, asi pandozviona nguva zhinji ndova ndataura ndozva kutoitika muno. Handitomborara ndikabva na12 o'clock ndosvika kwakuchena. Pane chamunoona here ipapo? Izvozvi zvamai manje zvikuitika ndezvekuti kubva ndatanga kufamba kwakuita kunge kwakuya chimhuka ichocho ndomboedza ndemunamato wandakapiwa ndomboedza kurwisana nacho, asi ndogona kuita kunge ndikuchikwadza but chinotanga kutungira futi kuita kunge pakubuda nzwara. Dzimwe nguva ndogona kutorwisana kutonatsa kuona kuti apa ndikurwisana nechinhu. Madzimai mukaona zvikuitika muno, ndarwisana kudai so ndotaura kuti ndaparadza chinhu, but ndichirwisana chotanga kuita sei, nzwara dzotanga kuita kubuda so kuita kunge nungu zoda kutobaya kuti nda kutobaya. Saka kuuya kwandakatoenda kuno ndatotiza ndataiwa rega ndikwanise kuuya kuno ndikudza kuti kune madzibaba vari kurenje ndimboona kuti zvikufamba sei. Ndakatouya nemhuri yangu musuno. Ipa pane zvekurohwa mbama mudzimai wenyu anozvinzwa. Ko izvi zvekudhonzwa zvese vanotozviziva, ndotovaudza kuti izvozvi ndadhonzewa, izvozvi ndadhonzewa. Munotombosvika pakuchema here muchiitwa kutorohwa chaiko nekudhonza, kutochema kutoti amai vanhu vatoshamisika kuti chiko chaimboitika mumataura kuti pane zvinhu zvikuitika. Asi vese hapana chavanoona? Vese hapana chavanoona. Dzimwe nguva pandotomutsa mukadzi ndotomumutsa, dzimwe nguva hapana chaanobva ndotomudza kuti pane zvakutoitika muno. 12 midnight kusvika 4 kwakuchena ndopandozobatwa hope. Kuri kurara hope ndakutorarawo ndasvika kuno kwangu kwandikwanise kutomborara pamba. Saka zvikureva kuti hazisi zvinhu zviri pamuri, zvinhu zviri kuitika pamusha wandakatengawo. Right, atidzokere panhoroondo yemusha uyu. Imimi makatenga musha kunani? Kune vamwe vainzi Ambuya Betridge. Ambuya Betridge vakaenda kupa? Ambuya Betridge vanditengesera musha, vakaenda kumwana wavo kuConzession. Vaenda kuConzession vakazoshaikira ikoko. Imba iyi vakangosiyawo pakavakiwa chii zvese, vavaka makicheni, mabhedhuru, vanditengesera kuti vaenda kuConzession vabva vashaya. Pane dzimba ngani? Pane 2 roomed house plus makicheni, pane makicheni maviri. Makamboedza here kuchinja imba yekurara? Tomboedza. Dzimwe nguva ndotomboita nguva yekuti nditomborarawo panze, but panze pacho unotonzwa mutsimbe, unotonzwa mutsindo pamba uchitonzwa kuti pane zvikutoitika. Ndofunga ndakaita kubva 2014 ndakaita chipo che6 months ndichirara panze, but nanhasi zvichingofamba zvakadai so kuzoti nditozoya kuno kutopotera kuti regai ndinoshandirwa kuna madzibaba akuita sei. Ipapo pane vanhu here vamakambotsvaga vekuti vaende nemi kunoshandira pamba ipapo? Pandakasvika pamba ipapo ndakambotora vanonzi madzibaba aSpain, ndakavatora pamaganyana apa, ndaenda navo, hapana chakaitika. Pakatanga vakangosvika vakangorara kuti vachinzi mweya chichi vakangosvika vanhu vese kuita sei kurara, hapana kana chakatomboitika. Ivo ambuya vasati vashaya makuitoita here dambudziko iroro? Vasati vashaya pamba pasina dambudziko, pamba pasina dambudziko. Vasati vashaya pamba pasina pamba pasina dambudziko, asi taingosangana neimwe matambudziko ekuti paigwanina kuoneka gonzo iri ranga rine ruvara rwered,
gonzo iri raiti tikatenga chikafu pamba ndo paraioneka. Raidya here chikafu icho? Chansingagari pamba. Raitogona kutobuda nemadziro kudai romira. Raitonzwa kutoteerera zvatiri kutaura zvese. Kuteerera zvatiri kutaura zvese. Kusika ndatozofamba kuna vamwe madzimai vanonzi amai Vhero. Ndikafamba zvikanzi aiwa imimi musaite chikafu chekuti matenga muriwo, matenga huku moya naye kunoku, matenga eyo azvitombodiwa panzvimbo yamakagara iyi. Imba yamakatenga, musha wamaitenga. Ambuya vamanga vachigara apa vanga nevanhu vaitandarira mumba imomo. Saka vanhu vanatsa kundiburira pachena kuti kutandarira kuita sei. Vanga vari vanhu vaifamba-famba vachiita mabasa akaita sei erima eusiku. Saka usiku unotongoonawo ndizvo zvinotoitika. Izvozvi kutoti ndizobvawo kundizokuya kunoku zvanzi zvatotanga futi chimuka ichocho. Plus unogona kutongoti uda kutandara redhiyo yekuda kudidza kudai unogona kutotanga kutoona vanhu vachiita sei vachiita nguva kutotamba imomo muita sei kutoona vanhu vachiita sei. But madzimai hapana chavanenge vachiona. Vanenge vakatobatwa nemadzikinira ekuti unotovati imi hapana. Saka vanhu ava vane varume vakadzi vakasangana chembere nevarume netuvadiki vana vadiki varimo futi mabasa erimo. Pavanhu vamunoona ivava amai vakakutengeserai mbuya vakakutengeserai mushava hamuvaonawo futi? One day ndo paukakwanisa kusvika. Ndakatoudza madzimai angu ndikataura kuti nhasi ambuya uyu wanga wari panapa. Zvikanzi muri right bhozi madzimai angu anomboendawo kuchechi zvavo. Zuva racho iroro vakataura kuti muri right bhozi inini pane zvandaona muno maita kunge mangouya mukadzi. Ndati ambuya vanga vari muno maridze papi panapa. Zvikangoperawo zvakadaro. Kwese kwamakafamba vakati chii chinoda kuitwa kuti dambudziko iri ripere? Dambudziko iri vakataura kuti pane mushonga wakasiya mupi mumba. Mushonga uyu wava nemakore. Wava nemakore kudai so unosanduka 5 types. Unosanduka kuita chidhoma, unosanduka kuita menanzi anagonda turuka. Ndo vamwe vakuti dhonza chi. Hanzi mushonga wavo wakwegura. Saka unosanduka zvinhu chi 5. Gondo waturikwa matine chifuti gonda turuka. Inonzi chi kuroya kwacho zvidhoma. Chikwambo ndio chidhoma. Nekubuda vachiita sei vachiuya vachidzoka vachibuda vachiuya vachidzoka. Vakakushandira vakati havakwanisi here? Vakandishandira inini vakataura kuti zvinhu zviri apa pamusha apa panogona kutoda kutoita nguva kuti paite sei pawanike masangano kuti ndiri ndega inini. Amadzimai ndikataura naamai Vhero kuti ndiri ndega inini handikwanise but pandoda kutoita mitumbi kana 5 emaprofita pounganiwa toita sei tobvisa zvinhu zvake zviripo but zvinhu zvake zviripo zvinotoda nguva kuti zviitwe sei zvibvubve nezvawakataurawo ina handauzikwanisawo bhozi wakataura kuti tisike pamusha penyu pamusha pamukatenga tise huku. Wakataura kuti panofanira kunge pachibudawo semombe kuti zviite sei. Ini mombe yacho handikwanisi kuita sei kuiona. Saka zviri kureva kuti zvakasimba zveshuwa nekuti mambotaura kuti mamwe madzibaba vakasvika vakarara zvakasimba. Vakasvika vakarara kurara chaiko kuti chimuka itina mati muka vakaenzerwa hapana chakaitika. Vakasimuka vakati hatozviti panapa hazvisikwanisa kuzviita. Imi makambofunga here kosei musina mbofunga zvekutengesa musha munotsvaka pamwe parisina mashiripita? Kutengesa musha unogona kutengesera munhu usina kumuudza. Munhu ada kunzwa chokwadi ndogona kumunyepera mangwana ozodzoka ndapiwa mari ozotaura kuti pamusha paya hapasi kuita sei. Saka inini chanditongokwanisa ndai kutongokumbira kuti ndikawana wanokwanisa kundibatsirawo toita sei undibatsirawo ndoita sei. Vana vambuya hamuna kuvaona? Vana vavo ndakaenda kukonzesheni ndakaenda mwedzi yapfuura iyi ndikaonawo vari kunonzi kuDhanikombe uko. Vakataura kuti gogo kunoku takazofamba tikazvinzwawo kunoku kubva wauya kunoku vakamborara kunoku pakatombochema bere pamba. Vanga wabuda panze vabva vasanduka kuita sei vasanduka kuita chibere. Tikazvinzwa kuti ndizvo zvavari. Saka isusu hatikwanisi kuita sei zvinhu zvikutotinetsawo bhozi musikana aripo nechi
zvinhu zvitotinetsawo kuti tiite sei titozvifambisa sei. Kwakauya kuno kwakarara kwatosanduka wakatanga manheru chaiyo chaiyo takanzwa bere kuchemanga ndiwangu ati tikatozofambawo tikanzwa kuti hama yenyu ndowane mabasa eyani. Zvakatoome zvino imi iye zvinezvi mataura kuti vanhu vamakabatsirwa navo vanhu vanondana madzibaba vechipostori makamboedza here kuenda kun'anga? Madzimai vandakasvikira uku vakataura kuti usafe wakashandisa mushonga nekuti zvinhu zviri pamba pawakatenga zvakakura. Ukashandisa mushonga wachashandisa uchadzikira masimba uchabva unogona kufa kana kuita sei. Saka iwo simba nekuti munamato. Ngatiti isikawana munhu anogona kuti mushure mekunge akudzikinurai obva azosiya aisa huku ipapo asi ari munhu ari n'anga kana kuti svikiro obva asiya ateya pamba ipapo zvokuti hambofa makazozviona futi munoti chiinazvo? Ayo kana aripo zvakewo ane simba ayo ndodawo, asi inini kwana ndichinzi ndifambe kwacho vanhu vacho ndakanatsa kuona kuti nemadzimai akandiudza vanhu vacho vakaita sei simba nezvinhu zviri ipapo hazviite hazvitomboita kuti ndakatozviona kuti zvimwe zvacho. Asi kavari kuti usatsvage zvemushonga ko ivo sei vasina kutaura kuti enda kumatii mana kuna madzibaba anhingi vavanoziva, nokuti kana vari mapostori vane netiweki ka vanotoziva kuti musangano redu rechipostori iri tikaenda kuchitungwiza kuna baba anhingi, tikaenda kumarondera kuna baba anhingi, tikaenda kugweru kuna baba anhingi, vanokwa sei vasina kukupai reference yekuti baba nhingi ndo vanokwanisa kudzikinura zvinhu zviri pana? Kwawakandiudza ini ndakamboenda pamaganyani nokuti vakati kun'anga musaenda, asi sei ndopatiri kutiwo seiwo vasina kukupai munhu ane simba muchechi yese yechipostori ipapo manje pandikamboenda pamaganyani ndikatombogarawo mazuva ndisvika kunoku ndakamborerutsiwawo kudai so zvatanga naizvozvo zvatotanga zvekutoti ndakatombofonera vanombobuda paredhiyo vachitaurwa ndichitaura navo vachitaura kuti pakutodawo vamwe vacho vataura kuti ma1 tanga wabhuka ubudisewo mari. Saka inini mari yekuti ndikuite ndibhadhare kuti ndozoshandirwa handina. Ndikuda munhu ane mwoyo waMwari anondibatsirawo anozorodzawo apo neapo kuita sei, nekuti hapana kwandichakwanisa kutama musha mari yacho ndoionako changoti ndinotongosimbawo nemunamato ipapo. Saka izvi mukuchengetwa nani manje? Izvozvi pandakasvika kunoku ndiri pamaiguru ndiri pandiri kugara nemhuri yangu. Mune mukadzi nevana vangani? Ndine vana sofa ndine 7 vana vandinayo nemukadzi 1. Ndine matwins, ndaingoita matwins. Aikazvo. Saka mune maseti ematwins 1 2 3? Ndine 2 plus 2 plus 3 ava vari ma1. Muri shasha kaipa? Matwins kumuri kwenyu kune matwins here kutanga kalutatangira? Ayo yakutangira kumuri yemukadzi ndio kune kwangu hakuna. Mukadzi wandinaye ndanoita sei ane matwins. Ndiye ane dzinza rematwins rapinda mumusha wamenyu. Akumana. Saka matwins ekutanga titaurire vana ava matwins akauya ndewe pakati kana ndewe kutanga? Ndewe kutanga. Makatanga nematwins? Ndakatanga nematwins ndikapinda futi matwins. Vakomana nevasikana 2. Vakomana ndine 5, vasikana ndiri 2. Saka vakura zvakadii vekutanga? Vekutanga vari pa11 years. 11 years. Alright. Vechi2 vari pa7. Vechi3 ava vakangotedzana 5 ne3 years kekupedzisira kamusikana. Alright. Ndakutyai baba. Maseti mangani? 2 ematwins. Zvakaoma zvakadii kuchengeta matwins? Kungokiya. Tenge chingoti tikangoshandawo tikangonawo kuti mabasa chamuka inyama mazuva ano ukadhora unogona kungotigezera mota wakutoenda kutengera vana chikafu, unogona kutotigezera wakutotengera zvichitofamba zvakadaro. Vana matwins paseti mairai vakafanana vese identical. Mukatovaona izvozvi mukawaona munototi Simon moyo ndeapa. Vaise vakauya vachivaona vachitongotaura kuti
mwana wanhingi, ndaona mwana wako kakari, ndaona mwana wako kakari. Nekufanana Nekufanana, Alright. Ivo pachezvo vakafanana futi. Vese vakafanana. Hey, saka kune vana iyoyo munoda rubatsiro iroro kuti muri kukwanisa kubhadhara ma-school fees? Handisi kutombokwanisa seapa izvozvi, so vamwe vacho vaifanira kutoenda gore rinori, but next year ndo panotokwanisa kuti vaitendawo, but vazhinji vamwe vacho 2 ava vaenda vatova kumagrade 4 5. Ava ndo vatotanga izvozvi, vatotanga vakura, vatotanga kuti ndivaendesewo chikoro gore rinouya. Alright, mubvunzo wangu kupedzisira, pane vamwe vanhu vanogona kuti nyaya yako tainzwa, toda kukutengera mumwe musha usiyane naiwoyo, mungazvitambira here? Zvese ndozvitambira, zvese zvakanaka, ndozvitambira zvese zvakanaka. Misha inomboita mari? Misha chaiyo chaiyo. Kana kwamuri kunzwa kuri kumbotengeswa misha? Ukasvikawo pakavakwa kare hapeni, pakavakwa kare vazhinji vakuita ma700 nekamundawo karipo. Alright, pane pakavakwa chii like? Pane pakavakwa 2 maboy sky netereti yacho nekitchen. Uri musha mumaruzevha? Alright. Aiwa, tinotenda. Chikumbiro chenyu chekupedzisira kumhuri yeZimbabwe nevanobatsira? Chikumbiro chandinacho ndechekuti dai ndakwanisawo kuona munhu anopedzawo dambudziko rangu, kana achida hangu kuti achindibatsirawo ndichishandawo, kana ane zvimwe zvokuita zvokuti ane chekuti ndomubatsirawo ini mari chekuti ndikwanise kushanda ndimubhadhara ndini, kana ane zvikuda kuitawo achindibatsirawo basa pamba pake, achindibatsirawo pamatambudziko yangu, aiwa ndofara ndokwanisa kushandira munhu iye achindibatsirawo dambudziko rangu. Mukoma Simon, ibva mavataurira phone number yenyu nekwamuri kugara? Manje phone number dzangu 0780 629 638. Apa ndirakapotera ndiri padziva pana mai guru vangu paBurenzi apa, ndo pandiri kushandirwa ndiri, ndo pandiri zo. Muri munharaunda inonzi chii? Burenzi farm. Burenzi farm. Pano kuno matiri muchi muno? Tiri pa ndo painzi paNyamufukudza, Glendale Nyamufukudza. Alright. Aiwa, tinotenda nekupotera kwatiriwo. Isusu tinonamatawo kuti pane achanzwa hurukuro yenyu yataita nemi, akazokufonerai achiuya achizokubatsirai kuti dambudziko ripere. Hapana chinoitwa nemunhu chisingagona kubviswa nemunhu. Ichokwadi. Tinotenda mukoma wangu. Maita basa mukoma Simon. Ichokwadi.